Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzozuva rochi15 mumwedzi uno ivo wakurume ipapa nyasi rekai titande neiyo yatakagokupaurirai nozuro. Ipapa nyika yese yakaita kuringira kutsvaka kuti chiwenga chapindura kuti kudini masoko akareketiwa naiye mutsvangwa pokare kuti kunyangwe nevamwe kuZANU-PF vari kumboti kudini kureketa kuno paribe ari kureketa kana chinhu pakatodonha nariti mhanduwe rinotombwika kuti ngwendere kunge pano mumba muri bewana pakaita kunyangariwa. Tatomirira kuona kuti vamunangarwa vachadeedza rini iyo politburo yavo tigoona kuti zvinenge zvichiringana sei chiwenga naiye mutsvangwa. Rekai tirambe takaparinga, tinokunyepai kuti zvinenge zvitekaira sei asi hwendo huno masoko areketeka ya pano nyaya yapo. Kwaane mamwe mavhidhiyo aburika mhanduwe wanhu mavhenda warikuita kuvhendedzera chaiko wari kuramba zvokunzi kuvabisa paya zviya hwendo huno penyu wachatonzi hwamasoja mhanduwe nokuti wari kuita kun'ara warikuita hwemapfene huya hwokuti mukayasvikira aiwa akandokupima so anokuunganira akakukwatidza ndozviri kuitika. Washandawo kanzuru aiwa dai wari vamwe watozvimira zvaurida kuita izvozvo. Rekai zvedu tirambe takaringa asi pano nyaya wanhu wadishiwa. Magweta anoita kudzorodzwa wanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights waagoreketayo kuti haiwa takwanisa kuti Ishmael Maukazuwa abuditsiwe muchitongo maanga aisiwa achinzi agoita kushora wamunangarwa. Tikufara kuti zvaitika izvozvo kuti abuditsiwe nokutoti vanotaura kuti finha vanhu ava. Kunowo Zimbabwe Media Commission ari mabharani ikweyo pokare natafadzwa Chikiriti pokare naRevai Madire wese wari kunzi wagobatsirana kuba hawo peturu nodhiziri mafuta odzimotika oZimbabwe Media Commission omamirioni chaiwo mari ekuAmerica. Rekai tigoona kuti ndizvo chere nokuti wari kureketa kuti mamirioni mangani, wari kureketa kuti marita mangani. Rekai tirambe takaparinga. Chatinongoona kazhinji vanhu ava panenge paine waanetsana naye akati ndokunhadzirira saizi iwewe. Kunorekai tizvione kuzvozvo kuti zvinopera sei. Ukowo kumatare ikweyo Dhagirasi Karoro anga ambori gurukota rinoringano zvokurima aisiwa pokare kudaro dzimhosva ipapa ari kuda iye kuti paya atakanwe hanzi aiwa aribe mhosva kuno zvinenge zviri kuramba zvokuti atakanwe zviizvi. Rekai tirambe tichiringa kuti inopera sei. Peno ndo imwe catch and release heno tinenge tichikunyepai kuti zviri kuteera hanhu papi. Ipapa catch and release yaita mabasa ayo ayakajaira. Uyu MP weZANU-PF wokumazoe dzauru mazoe north pachirunguma Tsungai Makumbe hanzi aiwa bari pekubhinya munhu uyu anga ari kunenedzewa mhosva yekubhinya kuna hanzi aiwa bari bemhosva ari benyaya. Rekai tigoramba zvedu takaringa kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi asi pano nyaya ipapa. Kwamutare kanzuru yeikweyo mhanduwe hairera kusimuka chaiko ida kusimuka kunge heno champupuri chiri kusimuka kuda kurowa wanhu. Kureketa kuno kwai wari kuenda wachitendera mumamana mumu wanhu chibahwe chakutoita chatotumbuka mhanduwe kwautanga uchigwarasha kuti imi takati rimwe zuva mumwe achati achigwarasha muguri mubodzi obva andooma akadando nokutoti vanhu vanotondwawo. Tinenge taakuchengetedza manje kuti zvamuri kutiita izvi hoko inonhamo. Ipapa rekai tizoona kuti wachaita sei asi zvinoba zvavari kuitazvo dai wamirira hawo kuti vanhu vandokohwa. Mhanduwe ufunge fotereza, ufunge kusakura, ufunge zvese zvawanga waita. Mumwe munhu ondouya achakoita kugwarasha imi
panonyaya apo. Asi rikati tirambe tichiringa kuti ichapera sei, kweduno tiri kutenda kuti zvirikoba kwamutoko. Kuno mumwe mutyairi wemwotika ari kuti iye kwai ndakabirwa mari inoita zviuru 14 mari yekuAmerica, $14,000 pachirungu, naana Gororo Mbavha anokuti ipapo kwai wakauya waiva nopwanya windo obva atora zvaanenge ari kuona ipapo. Kuno bheki ranga riri ipapo kwai ndiro ranga rino mari yakawanda kudaro, bva yatogwarashiwa bva yaenda ipapo andosara ari munhu manduwe. Pakanyangariwa ukuwo uyu anozviti Nadia uyu, iye tagokunyepayo kumbonzasaika paya akazoboeka aino vanhu Zanu-PF, iyeye angaenda kudarotsi mhosva akanzi aiwaba iwe nyaya yako tikuida pakuimbwa iyoyo paribe nyaya yauri kureketa apa. Anga ari kuda kuti kaakone kubisa iye uyu batsirai Matiza kuti areke kupinda munyaya yozvinhu zvaari kuti ndo zvachezvo. Panonyaya ipapa kunouya bati vana vakuru, rekai tirambe zvedu takaparinga kuti inopera cheremo. Hurumende ipapa irikuita kusaika kuti yoita sei nokutoti mari inodikana apa kurapa vanhu, pakutenga mishonga yekurapa vanhu basi pamwedzi nopamwedzi inosvika mamirioni 11, $17 million pachirungu. Apa iyo hurumende yagoisa kutekedziwa kwomari yomamirioni 40 basi kuti bazi routano riite kupfumvura. Unondoona kuti tirikuitiwa muembe. Ivo vanoenda kozvirapisa kusvinu, asi isusu ndisinoenda toita kukaisiwa mhanduwe kuti kaende morapiwe kuri bechinhu. Iti zvakaita kunyangariwa. Ipapa Zimpax iri kureketayo kuti mubiyawo Josephat Mandishora kwai ashoriwa wakomana kusvikira apfa, atsikiwa nzou mhanduwe. Hino kuti wavhiringana papi, nekutoti nzou inokangamaba ende ndo vanhu vanodzichengeta ivava. Kuno pakaita kuoma chaiko. Tikaiti gwaramba takazviringa. Tikaringadzo mutambo kureketa kuno. Panonyaya apo kwai iye murairidzi wakomana wamaWarriors atenga kutozokumbira kuti wakomana mirai ndiite kutsanangura kuti sei wanhu vandakaisa wairi wanhu watanhatu wachikwata chibodzi chaiye Scott. Nayawe rekai tirambe zvedu takaparinga ipapo. Zuva ranyasi Simba Bhora yaratidza vafanawo Herentals yabenzawo Zanu-PF kuti muri wafana nokabodzi kwa0. Emos yajawo yadhaya magaya noti iri kwa0. Uku Dynamos notero 1 Chicken Inn no FC Platinum kundogwedzana kabodzi manduwe paribe zvimwe. Green Fuero yati aiwa bati kuda kugwedza tiri. Highlanders Boso ikati nesuwo tinokona kugedza tiri. Kunowaita tiri. Ipapapa Kwekwe United aiwa yakwekweredza wakomana Bikita kusvikira wagwedza ari bodzi ikweyo kuti makorokotoka zvakadando. Mangwana kunenge kuitamba Manika Diamonds no ZPC Triangle no kepekepe yafarajira Zanu-PF. Kaiti kuzokunyepa kuti zvine zvitekaira sei. Toringa yedu dziri kuitika pasi rese kutamba kuno. Nyaya yekudzingiwa kwomumiriri weSouth Africa kuAmerica yaramba ichindotsviridza manduwe kana ikweyo kuAmericayo. Iritoreketeka zvisvinu apa Waramaposa uri kundoti zvinotorwadza zvawakaita, taifungidzira kuti vachauya totaura toita katopakanyai nokudii mazuva ese. Kuno apa pachiri pezvemazuva ese apa. Rekai tione kuti vachazvikona shere izvozvo kana kuti vanenge vachidini. Ipapawo pokare muSouth Africa kuno mhuri yakutosaya kuziva kuti yogara kupi izvezvi nokutoti imba yavo yabatiwa ino zvinodhaka zvorudzi rwekokeni mhanduwe. Idihwi kana mabatiwa pakadari moziva kuti pakaita kunyangariwa nokuti vachabenuka chere kana kuti vachaita sei. Ticharamba zvedu takaringa kuti zvinopera sei. Ipapawo pokare kwai dande mutande roTwitter
paramende yemuSouth Africa kwaizvezve rakavhiringidzwa novafana padande mutande wavo vari kuita madiri ageorgina naro idi nayawe unobva waita kuperewa, asi regai tirambe tichindofungidzira kuti zvinhu zvinonaka tiri ipapo. Kunoka dutu mupengo ipapa rikuvhiringa dutu mupengo Judy, kwai Judy yuyu ari kuvhiringa Malawi neMozambique kunana South Africa kurindowanika mvura ndipo unoona kuti pakaita kunyangariro apa. Kwaino mapurisa muSouth Africa tabata imba iri kunadzira zvinodhaka zvomandrax yowe aidi rekai tione kuti vachasunga vanhu chere kana kuti zvinenge zvienda nopapini. M23 kwaiyataiwaba izvezvi nyasi tiri kuda paureketa tinokona kuzoreketa musi wechipiri. Rekai tione tikundosvira kuti zviite zvakanaka kana wakomana zvireke kugonyangariwa. Kutogo kwaino vakuru vehurumende ikweyo tada kutoenda kobatana iyo nyika dzokusahel Burkina Faso, Mali Niger ECOWAS iriita kupinda chando manduwe. Rekai tirambe zvedu takaringa. Uku hurumende yaTrump ipapa iri kutoronga kutoti nyika dzomuAfrica zhinji dzacho dzitadze kana kuisa mapepa awo kuti vanhu vanoda kuenda kuAmerica vanenge vari kurambidziwa zvachese. Pakanyangaritsa asi rekai tinoramba takaringa hedu tichitenda yawe kuti zvinoita zvakanaka. Tiri ipapo mabuja, rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe onhau.